Dumela makulu hazvina kumira zvakanaka. Ndauya ndine nyaya yachatunga ari kutsura job sikhala achitaura kuti job sikhala usashandena nabiti nevamwe vanhu because unenge wakasungirwa mahara. Paanyora pachidziro chake anyora kati don't choose wrong side of opposition politics with the likes of BT. Unenge wakapindira mujeri mahara, people will dump you. Ndo zvakataurwa nachatunga. Vanhu vanokuramba mudhara because kuona kuti nyaya iri panapa ndeyekuti job sikhala paakangobuda akabuda vanhu mutriple C vakungonetsana. Iye ndokubva tanga kuti ine vanhu vetriple C havana chakandibatsira nyaya, saka nyaya idzodzo handisi kumbozipinda zvokumhanya. Asi manje mwana wamugabe Chatunga pera maina akati aiwa mudhara, kana urikuda kuita zvinhu zvako ita zvinhu zvako wakangwarira because ukachuza wrong side uchasara usina vanhu, nekuti vanhu ava vorutaura voruda kukopera voda kutera kana ukangoita mistake yekutera ivavo vanhu vekungoti vanenge vachitongotsvagwa mari kuti vararamisa mhuri, but mapolitical career avo anenge akatongonanga musaga hapana kunenge kuchiendwa, saka unobva watongoperawo ende unobva wasara uri munhu wokuti wakambosungirwa mahara. Ndo nyaya yamuri yeZimbabwe ndava ndakakubatirai sanyaya yemetizhen panyaya yevision. Munozviziva kuti inini ndinogara ndichiva nenyaya dzakakosha, nyaya dzine mukosho mukuru.